Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura pamusoro pemudzimu waKaguvi. Tisati tapinda munhoroondo yemudzimu waKaguvi, regai titaure kuti tine mhando mbiri dzemhondoro dzatinotaura pamusoro padzo kana tiri kutsika dzevatema. Tine mhondoro midzimu inozikanwa yakaburisa madzinza akasiyana siyana inowanikwa kana tikataura pamusoro perudzi rwechishona tiri kumarudzi akasiyana siyana, marudzi akasiyana siyana achitenda kuti kumusorosoro taive tine vanhu vakati vanonzi vana nhingi nanhingi nanhingi sezvakaita Chaminuka naNehanda. Tine dzimwe mhondoro dzemumatunhuwo dzisingabati nemadzinza akawanda wanda dzinenge dzichingoenderana nedunhu iroro, dzisiri mhondoro dzematunhu akasiyana siyana. Ndicho chinhu chatati titange kutaura nezvacho. Tabva ipapo, mudzimu wakaGuvi, kana chitaura nezvemudzimu wakaGuvi, kwete nezvesvikiro remudzimu wakaGuvi, nokuti svikiro rinozikanwa nevanhu vazhinji richinzi Sekuru Kaguvi raingova svikiro rainzi iro gumbo reshumba. Asi mudzimu wakaGuvi hauna kutanga kusvika pana Gumbo reshumba. Mudzimu waimbosvika pana sekuru vaGumbo reshumba vainzi ivo Vakaodza. Mudzimu uyu wakaGuvi hatiuoni une mbiri yakakura pasati paita chimurenga chekutanga. Kaodza vanova ivo sekuru vaGumbo reshumba vaigara munyika yaShe Chivero. Vachigara munyika yaShe Chivero pakazouyawo vanhu vaMashayamombe ndokunogarisana, vakati Chivero uku, Mashayamombe uku, mumwe anga mumwe anga ari mhiri kwerwizi, asi vanhu vaMashayamombe naChivero vaiwanikwa vari kumativi ese erwizi. Divi rakanga rina Kaodza kwakanga kuri kumhiri kwerwizi kwatinoona kune hushe hwaMashayamombe, asi Kaodza ari wekwaChivero. Kaodza, sekuru vaGumbo reshumba, vaigara mugomo rakazopiwa zita rekuti Kaguvi Hill kana kuti gomo raKaguvi. Ndimo mavaigarawo. Gomo iri rinozikanwa rakatarisana nedziva risingapwi kana kuti makare ikako, makareyo dziva iri rainga rakakatarisana negomo rakaGuvi rainzi iro rakanga risingapwi. Dziva iri raiyera. Vachitaura vanoti mudziva umu makare kare varungu vasati vauya mainzwikwa kuchema kwemhuka dzakasiyana siyana dzatogara nadzo vanhu, mombe, mbudzi uyezve mhururu dzainzwikwa mudziva umu. Ndiro dziva rakanga rakatarisana negomo rainzi iro gomo rakaGuvi. Gomo iri rakanga rine bako. Bako iri rakanga richiyera zvekare sekuyera kwakanga kuchiita dziva rakanga rakatarisana negomo iri. Ndimo maigara sekuru vaGumbo reshumba vainzi ivo Kaodza. Kaodza akaita mbiri munyika yaShe Chivero. Zvinonzi izvo Kaodza ndiye aikwanisa kutaura pakanga pari kuuya vanhu verudzi rwechiNdebele vachiuya kuzotapa zvinhu zvakasiyana siyana pavairwisa vanhu vechiShona vachitora zvinhu zvakasiyana siyana, vachitapa vakadzi, vachitapa mombe, vachitapa zvakasiyana siyana, vachienda nazvo kuNdebele State. Zvinonzi Kaodza aikwanisa kuudza vanhu kuti ngwarirai, vhiki rino vanhu verudzi rwechiNdebele vari kuuya kuzotapa. Ndiyo mbiri yakaita Kaodza munzvimbo kati munyika yaShe Chivero. Asi zvakadaro zvinotaridza izvo kunzi kunzi Kaodza akaurawa neMandevele. Zvinonzi pakati kachimwe chikamu chokuti Mandevele vakatuma yavanoti imbi ine chinangwa chekunouraya Kaodza. Kaodza ndobva aurawa, ndobva afa. Paitika izvozvo, mhuri yaKaodza yakazobva munzvimbo iyi yonanga kuChishawasha. Ndipo patinozoona tiri kuChishawasha, muzukuru waKaodza Gumbo reshumba achizoti ari kubudirwa nemudzimu wemhondoro imwe cheteyo yakanga iri kubuda pana sekuru vake yatinodaidza kunzi kana kuti Kaguvi. Ndipo panobva panobuda Kaguvi pana Gumbo reshumba. Gumbo reshumba ari kuchishawasha, mbiri yake yakaita yakanga isinei nemudzimu wemhondoro wari kutaura nezvawo. Podza akaita mbiri yekuvhima nekupa mushonga wekunovhimisa. Ndiyo mbiri yakaita Asha. Zvakadaro akazoti iye akanga akubudirwa nemhondoro. Zvinonzi izvi zvakaitika mumakore ekupedzisira ekuma 1880. Saka zvinotaridza izvo kuti Kawodza akatanga kufa pasi pamiri asati afa muna 1883. Pasi pamiri achizofa zvinotaridza izvo kuti mhuri yakaodza yakanga yatova kuchishawasha nokuti zvinonzi zvekare panguva yakaurawa pasi pamire vanhu vekuchishawasha vakaenda vachinotora mombe dzapasi pamire. Kaguvi gumbo reshumba uyu anonzi ndipo paakataura nhau yekuti mombe dzamuri kutora dzapasi pamire dzichadana dambudziko mukati menyika yenyu ari kuchishawasha asi zvinonzi hakuna munhu akamuterera zvinotaridza kuti vazhinji vakanga vasingatendi kuti rakanga riri svikiro. Asi ngatitaureiwo tichiti kubva makore aita 1883 zvichienda mberi, nzvimbo yeChishawasha yakasanganidzana nematambudziko ekusanaya kwemvura, zvinova izvo zvakaita kuti vamwe vatende kuti Gumbo reShumba rakanga riri svikiro raKaguvi. Tichinosvika panguva inonosvikawo varungu vachipinda munzvimbo iyi, tichizonosvika panguva inonotanga Chimurenga, Kaguvi akanga ava nevanhu vakanga vakumutevera vakanga vakati wandei, asi kwete zvine mbiri, asi kune vanhu vakanga vakumuterera sesvikiro. Ndipo patinoona Kaguvi naMashayamombe vachimboita kakudyidzana, asi kakudyidzana aka hakana kuendera mberi pamusoro pekuti Gumbo reShumba akanyimwa mushonga wakanga achida kubva kuna Mashayamombe. Mashayamombe aive awana mushonga uyu kubva kuna Mukwati kunzvimbo yeNdebele State yatingati Matebeleland mazuva ano. Wakanga uri mushonga wokurwisa hwiza wakanga uchinzi Mashayamombe auwana kubva kuna Mukwati. Mashayamombe akati ndinoda mombe kuti ndikupe mushonga uyu, zvinova izvo zvakaita kuti Gumbo reShumba atume vanhu vakewo kuna Mukwati kuMatebeleland kana kuNdebele State. Uku ndiko kunonzi nevamwe vanoita vanoongorora nhoroondo, zvanzi ndiko kwaakanowana nhaurwa kuna kuma 1896, nhaurwa yekuti ngatirwisei varungu zvichibva kuna Mukwati. Varungu vachiti akaudzwa kuti kana ukarwisa varungu mabara evarungu aizochinja kuita mvura. Izvi hazvina chokwadi izvi. Nhau yekuti zvinonzi pane fungidziro yekuti Mashona nemaNdebele vakapiwa simbaradzo yekuti mabara aizochinja kuita mvura kunongova kutaura kwevarungu vachiseka vanhu vatema nekuti vanhu verudzi rwechindevele nevanhu verudzi rwechishona vakanga vachiziva nhaurwa yemabara kune vanhu vanofunga kuti chimurenga chekutanga chakarwiwa nevanhu vechishona nemandevele vachingoshandisa miseve vanhu ava vaitova nepfuti dzavo dzavakanga vanadzo chero pfuti idzi dzanga dziri pfuti dzakare asi vaitoziva kuti bara chii unga chii uku kutaura kwevarungu vachiseka vanhu vatema vachida zvekare kutsoropodza chitendero chechitema chevanhu vatema kuti chitendero chakanga chakasarira chaifungira kuti mabara angachinja kuita mvura hatina rutsigiro hatina umbowo ihwohwo nekuti vanhu verudzi rwechishona nechindevele vakanga vachiziva mabara vaitovhima mhuka vachishandisa pfuti kwakanga kuchitova nechimwe chivanhu chaitwa chakazonzi chisaitwa hondo yechimurenga chekutanga yapera Chivanhu ichi chaiitwa ndechekuti parufu rwemunhu paitoridzwa pfuti zvinongoitwa izvo nevarungu kana vachiviga gamba. Izvi zvaiitwa kana pachivigwa munhu wese wese anoremekedzewa kurudzi rwechiShona vaitoridza pfuti. Saka nhaurwa yekuti vaShona vaifunga kuti mabara achachinja kuita mvura kati maNdebele vaifunga kuti mabara achachinja kuita mvura zvine manyepo akakura mazviri. Hatina nhoroondo yakadaro, hatina umbowo wakadaro. Tiri kutaura kuti gumbo reshumba naMashayamombe ndivo vanhu vekutanga munzvimbo iyi kukurudzira nhaurwa yechimurenga chekutanga. Chimurenga chekutanga munzvimbo iyi inonzi Umfuli Valley chakanyanya kuuya nagumbo reshumba namasha zvinhu zvinotinetsa pana gumbo reshumba zvinoita kuti vamwe vanotevera chitendero chechitema vati gumbo reshumba akanga asiri svikiro kana mhondoro yepamusorosoro zvinhu zvingaita zviviri chekutanga ane nhaurwa yekunzi aitora vakadzi vevanhu. Mhondoro inochengetedza tsika nemagariro evanhu vatema. Kutora mukadzi wemunhu imhosva yakakura pavanhu vatema. Hationi munhu anochengetedza mitemo yevanhu vatema achinzi apara mhosva inonzi mhosva iyi yakakura semhosva inonzi yakaparwa naGombwe reshumba rekutora vakadzi vevanhu zvakaita kuti arwisane naMashayamombe. Ndochinhu chekutanga chinoita vamwe vati aiwa rakanga risiri svikiro asi raingova gamba rakarwa chimurenga chekutanga kwete kuti svikiro. Ya gumbo reshumba akanga asina kusiyana nemamwe magamba atinawo akangorwawo asingataurwi nezvawo asi akangorwawo chimurenga chekutanga. Chepiri, Gumbo reshumba akazotendeuka kuenda kuchiKristu akabhabhatidzwa. Hationi mhondoro dzepamusoro sezvakaita mhondoro zvanga zvakaita svikiro raNehanda richibhabhatidzwa. Vatinoti isu mbuya Nehanda nhasi Charwe tinoziva kuti vakaramba kubhabhatidzwa kusvika mukufa. Ndizvo zvinoita svikiro pazvikamu zvakadaro. Apa tichizoona zvichinzi gumbo reshumba vatinoti isu sekuru Kaguvi vakazobhabhatidzwa vakasiya chitendero chavo chechivanhu vakuenda kuchitendero chechirungu zvinopa zvekare kuti vamwe vati gumbo reshumba akanga asiri svikiro asi kuti rinongova gamba rakarwa hondo yekutanga chimurenga chekutanga nhaurwa yemudzimu wakaguvi inhaurwa inonetsa haina ansa kana kuti mhinduro imwe chete vanhu vanotaura zvakasiyana siyana pamudzimu wakaguvi. Vamwe vachibva voti Kaguvi chaiyo chaiyo kutanga akanga ari mambo muRozvi State, asi tikatarisa futi madzimambo ekuRozvi State hatisangani nezita rekuti Kaguvi, asi pamwe vanhu ava vaita mazita akawanda, saka inhau inonetsa. Zvekare nhau yesvikiro raKaguvi paChimurenga chekutanga inhau zvekare inonetsa kuti Kaguvi wacho aisvika pana Kaodza akazosvika here pamuzukuru kana kuti gumbo reshumba.